Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel. Patinokupai nhau dzinenge zichitika mativi mana enyika yedu yeZimbabwe tichingoti kana tarike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena waita kuigira mzwana nasi hapo. The former Citizens Coalition for Change leader Vanelson Chamisa Abambuda vachitaura pamusoro pekusainwa kwakaitwa the controversial constitutional amendment bill number 3 into law musi Tuesday muri Zimbabwe. Vabuda vachikurudzira muri Zimbabwe iwanikwe ichidzikama vachitaura vachiti people should not panic. Vakataura vachiti he is never going to betray vana veZimbabwe. Now inova yakabudidzwa neDZIMU vachitaura vachiti following President Emmerson Mnangagwa's signing of the controversial constitutional amendment bill number 3 into law on Tuesday, Citizens leader Advocate Nelson Chamisa has urged Zimbabweans to remain calm, saying they should not panic despite widespread concern over the latest political developments. Chamisa's message was released in an audio recording shared on his official WhatsApp channel on Wednesday, where he acknowledged the growing anxiety among Zimbabweans at home and abroad. Addressing the nation, Chamisa said he had received numerous calls and messages from concerned citizens and assured them that he would soon give a more detailed response. Greetings, fellow citizens. I come to you with this short message. I heard your concerns, worries and questions from across the country, he said. Chamisa recounted a conversation with an elderly supporter who told him he had become so distressed by the political situation that he went to bed while still wearing his shoes, illustrating the level of anxiety felt by some Zimbabweans. An elderly man called, saying he slept with his shoes on. I know things are not well, but I don't panic. I will address you on this platform soon. I will never betray the people's struggle, Chamisa said. The opposition leader said Zimbabweans should not be discouraged by the signing of the constitutional amendment, insisting that the situation remained under control. Nebuchadnezzar must eat grass first. Let us understand this. Everything is under control, he said. Chamisa also sought to reassure Zimbabweans living outside the country who had expressed concern over the latest developments. Yes, he signed, but don't panic. We are in charge. People from the diaspora, many are concerned, but calm down, he said. He concluded by urging citizens to remain patient and hopeful, saying the struggle for change would continue. Calm down. The night is long. We are in the wilderness, but I will come back to express my views. You stood with us since the days of President Morgan Tsvangirai, who fixed the country. They are in panic mode. These are panic stations, Chamisa said. Ndomabudidziro akatwa nawo muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei. Tiudzewo zvamunofunga mucomment section. Pane zvinoda kusiya muchimonzwa audio yavachamisa vachitaura. Mubva zvamunofunga mucomment section. Kazwai, vana veZimbabwe, fellow citizens, the citizens of Zimbabwe, I come to you with this very short message. I've had a lot of concerns, worries, questions from across the length and breadth of our country, even from the diaspora, about the direction that the country should take. Men are concerned. I know mwemdara nditi ndakatorara nebhutsu nezuro ndanzwa kuti uya wasaina ndikati chimbomirai musavhunduka nokuti kurongwa kwazvo ndiko kuti zvaari kuita izvi Nebukadneza anofana kutanga ambofura sora. Kana afura sora mobva maziva kuti chiratidzo chechiro chaakuuya kana chikamu chaakuuya. Saka ndichazodzoka hangu muzvikamu mupfavire ngoma usiku urefu. Hatigoni kumhanya hongu, tiri kutambudzika, tiri kushupika, tiri mugwenga, nhamo yatigara madunduru. Asi ngatinzwisisei kuti panoda chimiro chakanaka chekunzwisisa. Saka ndichauya pagrupu panapa munguva dziri kutevera idzodzidzi ndozokuzivisai kuti rini, asi ndichitaurawo muonero wangu somumwe wenyu aneonawo, somumwe wenyu wamakapa ngati rutsigiro rwakati wandei. Haisi nyore kutsigira kwamakaita kubva kumashure kuti navatsvangirai nepatava. Ndinotenda nerutsigiro rworwo uye handizokunyadzisei kana kukusiyai makadaro kana kuti to betray or let you down. Tiri kuziva zviri kuitika. Nyika ndeyedu iyi, takaibata nyika iyi, tinoigadzira nyika iyi.
zviri kuitwa nava vari kuita kuratidza kutya, vari kutoti vhunduka, vari kutya. Ndosaka muchifanira kunge makasimba. Saka ndichadzoka, Mwari wakuite zvakanaka. God is in it. Thank you. Maskati akanaka vana veZimbabwe. Just a quick update nenyaya yemadevelopments avapo. Tinozviziva vana veZimbabwe manga muchinetseka, asi haisi mhosva yenyu munenge muchiona kuti aiwa bhurugwa rikasakurumidzwa kusonwa rinoramba richibvaruka harichazopfekeke. Ndo zvatati tichiona zvichiitwa paCape 3. Chandiri kukumbira kwamuri vana veZimbabwe kutarisa nekunzwisisa. Isusu as a revolution party hatina bato ratakamirira. We respect all people, we respect all organizations, we respect all political parties. We are so neutral and give confidence to the people again with the army. Why we are saying this revolution is for everyone. Yeah, we can talk of the constitution yatiri kurwa nayo, iri kuchinjwa ichitambwa nayo. It needs everyone on the board. Saka kune vamwe vane maagendas. Isusu as a revolution hatinei neugaro. Tiri kuda kugadzirisa chunhu. Kana chinhu chagadziriswa zviri kureva kuti avo vakarwa vachirwira rusununguko rweconstitution vachapiwawo simba rekuprova kuti zvinhu zvavakaita izvozvo vanozvikwanisa nokuti vazvirwira ka. Sezvatiri kuona zviri kuitwa nana General Rugeje, zviri kuitwa nana Comrade Gauke, zvichiitwa nana Comrade Chiwenga, zviri kuitwa nana Job Wiwaskala, zviri kuitwa nana Vamaduku, zviri kuitwa nana Comrade Chamisa. Here we don't have a president on this revolution. We call it comrades because sometimes tinogona uchirasika, tinongokutaurira chokwadi kana waanzwa shoko rerevolution wodzoka. Yes, of course, kuma generals tinoisa because iyo it's an oath. It's an oath yavakaita. Saka ipapo tinoti aiwa, we give them their respect because they've got their mandate whether they are retired or they are serving. Though tine zvimwe zvigananda hedu zvakatengwa nemari, asi haisi mhosva, umwe nomwe achazvimirira. Back to our revolution message. Today, our comrade Knox, aka Geza, is going to address us at 9 o'clock. So what we can say for the nation, stay abreast for this news and moinzwisisa mobata message yavanenge vataura, and that message iyoyo we stick on to that. Tinozviziva mumagroups makutenderera 31st tiri kuenda kunodai zvisati zvane authority from Dare Chimurenga, zvisati zvane authority from the political organizations. Those are individuals, people vangogadzira maflyers avo vachida kuincita violence. Why ndati vada kuincite violence? They did it prematurely without endorsement from the revolution. Kana kuino umwe munhu anofunga kuti achano anogona kuenda agoenda kunoita stay away kana kunoita mass demonstration asina revolution mukati, ngaambozvizama. But isusu we call upon everyone on the day richadedzerwa nerevolution, kuti munhu wese apinde munzira anenge ari well protected. Izvozvo ndo zvatinokuvimbisai, nokuti nyaya dzacho dziri kufambirwa manzwa comrades Gauke vachitaura ndo zvavanga vachitaura izvozvo. Saka sometimes tinoti swerai zvenyu munyasha makabata ipapa pamberi nerevolution. Tatenda.